Sekuru Iye wacho zvaari ndatambura. kushaya mari yekutoripa panapa iye ane urombwa. Ushande. Ndatambura. Zvekutopedza mari pamba nokuti yotesemera tiri kufamba tiri haya mota tichiti munhu akasira Panobvunza iye nemari dzimwe dzatokubhadhara sets hapana. Tiri kuenda ku Eni. Alright. Isa gumbo. Ndosimuka mumba. Saka mambo panyama yenyu munenge muchinzwei? Inini ndakatanga kuita semunhu anoirohwa usiku zvekuti meso umu mune maronda aya nemaronda nemaronda meso umu ndisaka vachinditsumudza kuti ndigare Saka meso maronda aya ndeyekurohwa usiku. usiku Kamariwa nechikiti so. Ndiri kuchipatara ndaitewa nevanhu vakawanda vachindirwisa vachindirwisa vanhu. Ah, ndatadza kuziva kuti ndoita sei. Yakanditukese. Sekuru vati regai timbovavarira tose. Shuwa sekuru. Zvakanaka ini. Eh, Yatambuke. eh, zvina basa mwana wangu ari kundibatsira. Mirai ndisumuke. Makapota muchindisumudza ndononoka. Saka kuneta uku. Mira una Zvimwe simba. zvaachapirwa kuti asanete nekuti angoramba akarara. Chenjere kurovera. Sekuru vati achasimba. Handiti. Waramuka eka. Simuka ega. Murimba tsikana wabva. Unopora musikana wazvinzwa. Handiti sekuru. Zvakanaka ini. Ende zvimugarira. Mukutambura makumbo enyu makatarisa kuna sekuru. Imi tese munodzoka muno kuchana. Sebereko. Imi ndione pamunopinda kana pakati apo kana kuti apo imi munenge. Muombera maoko kuna sekuru mose neka. Kwanji kwanji. Vakadii vakadii. Mutare kuchokera. Wakadii kunobviwa. Zvakanaka ini. Uchavaponi. Ndobva kupi? Guruve. Paponi. Papi pacho kuGuruve. 12 stone. Village 5. Zvakanaka iyi. Magwera nankhani yakutenga. Mauya nenhau yeurwere. Unatambisika ntenga. Muda kubatsirwa pamurwere apa. Zvakanaka iyi. Hapana chakamboipa. Mukayamba pamba anogwera naye uwo mudapita mbukunako. Kuvamba here kuuyawo pano kati mune kumwewo kwamukamboendawo muchitsvakawo matambudziko pamurwere uyu. Atakamboenda kumwe. Zvakanaka iyi. Nkanizane mwepo kusiyana. Nhau yenyu iye mene ndiri kuiona. Vakanizane ziwiri. Pane nhau dzingaita mbiri Ndamika kutsiko. dzakamira mberi penyu. Paimika pomwe nkhani yaimfa. Pamira zvekare nhau yerufu Ndamika pana mwepo. yamira peri Misodzi pousu. idabalika pana mwepo. Misodzi yamira pamuri Ukamfunika kuchinchira. zvichati kusimbwa. Kuimba. Kusimba chaiko. Kuchinchirako. Kusimba iko kutaura. Imwe naimba ndakati kupesana. Ndokunge yemira sekuru muchiwirirana. Zvinoimbika. Zvinosimba. Tangwe ine ndikuyangana paimika mhepo ziwiri zidaimika pomwe. Nokuti sekuru vari kuti ndaona paita mhepo mbiri dzamira ipapa. Pana mhepo yemankwara yandikuyangana yakupata mweka manje mwa. Pane mhepo yemushonga yavari kuona yamakubata mega mumaoko enyu. Kuziva nawe upata zvaku. Zvekubata muchiziva kwete kubata musingazive. Zvakuipa. Zvakaipa. Funika kukonzerwa mankwara yakuipa yacho sedwe. Zvoda kuti zvigadzirwe mishonga yakaipa ibviswe. Chachiviri. Chechipiri. Ndikuyangana nkhani yakararanda. Ndaona paita mweya wengozi. Nkhani yakalanda mudaibva kale mukana. Na uye ngozi makamboedza ukati hamusati. Iye mine mukubvunzwa. Ndakatanga kuinzwa ipa. Munabva kubva nini? Eh. Patakazviva kunzwa panapa. Eh. Nkhani yakalanda ndikuya. Nkhani yamukadzi wandikuyang'ana. Na uye ngozi iri kutaurwa inawo yemukadzi wavari kuona sekuru. Anyaya yemukadzi tinoiziva asi tanga takagadzirira kuti tizonobhadhara saka tanga tisati tawana zvekubhadharisa. Apa uya uya nkhani. Ko zvino uyo ari kuti nhau yengozi haasi kuiziva. Inenge isiri ngozi inyaya yekuti izvi zvinhu zvasiya zvataurwa nemufi wacho kuti mufanira kunobhadhara mombe dzekukurerei kwandakaita chii. Ndebodzi nkhani ndikuya. Ndo nhau yengozi. Kala mulibe pakalili kuyati kalanda kapitira kutsogolo. Iyi nhau iri kutsanangura kuti kana Pakali musina kulera kuripira kutima kalanda. mweya wengozi uri kuendera mberi. Kuripa ndokudzima mweya wengozi. Ndizvozvo. Nayo malipiro kuna inayi. Kwete kuripa kuna sekuru handizvo. Ne kwa profeta ayi. Kana kuvaprofita handizvo. Nkhani yakalanda ilipiro kandikechiro. Nhau yengozi inonoripa kuvaridzi vemutumbi. Ngumba yache. Ku- Pasira kudzinza rake. mbale ndinango. Zvinipita zvinhu shunga. Muchinopa kune rimwe dzinza risiriro zvinhu hazvife zvakafamba zvakanaka. Aiwa dzinza rautoriziva. Gonzani. Gadzirai Chimwe nkhani. nhau idzime. Ndizvozvo. Iwepo murakazi. Mukomana Iwepo. iyewe mukomana Ulilini kwine iwepo. sekuru vari kutaura kuchena. Vana mpepo sakuipa zidamisika patsogolo pako. Pane mhepo yakaipa yakamera Pana riposwa. kupata kuipa kwaudachita. Pane kupata kuipa kwaukaita nemaoko ako iyewe. Kuita na minyendo yako. Uchifamba netsoka dzako idzi kunotsvaka mishonga. Undudziwa. Ipapo Nhau iyi unoiziva kana kuti kwete. Ndiri kuiziva nekuti ndakazorangarira nekuti tabva nekumumatare marimwe zuro mukomana adzoka. Ndikuya iwepo weka kudziwa une. Sekuru vabvunza kuti iwe pachezvako nhau uri kuiziva kuti kwete. Sekurangarira kwandakaita ndiri ndiri pane pandakabva. Mbuto nyantunzi uibadziwa. Kunonzi kunyanhunzi unokuziva. Eh, Uda kufika ukanati. Wambokusvika tausati wakusvika. ah, ndikuziva. Uda kufika une. Wakambokusvika tausati. Ndakakusvika. Unachita kana. Wakakusvika uchinoitei? Ah, ndenge ndaenda kunotsvaga rubatsiro rwakanangana nokubirwa neko kwandenge ndaita. Ndakabirwa ndobva ndaenda pane ainzi anogona kudzosa zvinhu zvinenge zva Siku yamba kukwera kupata kakata kakata sikupata. Uri kuchita makani. Zuva rawauya uchitanga kubata hakata hakata dzichikubata hauna kuita nharo here? Ndakazorangarira nekuti tabva mumatare. Kakata zivenga wepo weka baba asinjeti. Kunoti hakata dzakangovenga iyewe makawandisa izvozvi. Ah, ndakazorangarira nekuti tabva Udapata uripi? Wakabata mushonga hauna. Ah, ndakabatiswa ndichida kuti Wakabata mushonga hauna. Tenda. Ndakabata. Nkhani yakupatisidwa. Udachita kukakatisidwa? Wakamanikidzwa. Nyambezi ndiye adabwera una wepo wepo ndo. N'anga ndiyo yakauya kumba kwako here vati iwe ndiwe wakaenda kun'anga. Ah, ndini ndinenge ndakanotsvaga kuti ndinenge ndingabatsirike sei pazvinhu zvinenge Ada kukakatisa kupata. Akumanikidza kuti bata mushonga bata mushonga. Ode pata. Kati wakabata nekuda kwako. Ah, ndakabata nekuda nekuda rubatsiro. Wakabata nekuda kwako here kuti wakamanikidzwa. Ah, ndakumanikidzwa ndinenge ndakanobva kumba kwangu. Wakabata nekuda kwako. Eh. Teni kakata ziribe kupata kutataira une. Kudai hakata dzisina kubata waizvitendera izvozvo. Ah, pamwe ndaizorangarira. Masi pakuyamba uri kwekana. Asi pakutanga wana kuramba here? Ah, ndinge ndisina kunyatsorangarira zvakanaka. Ndakazorangarira ndinge ndabva mumatare. Chenjere. Chenjera yewe. Mapani mapata pata dzviki. Kwete kubata bata mishonga yakaipa. Ngozi dzapata dzvipisa nzako kwanzi. Kwete kuzobata zvinouraya vamwe. Yambirira. Madzi akasvika magondo. Itotangidzira mvura isati yasvika mumabvi. Zvakaipa chosese. Chakaipa icho ngachibviswe. Mangwana kuipa utsiya. Mishonga yakaipa usiya. Ndikupitire mushonga. Mufambe negwara kwaro. Pazasaike chikuno chiti chikurape. Pazoshaikwa chigunwe chekunongedza. Wobva. Wazvinzwa? Uchita takati zidone. Unoita kumanikidzwa here? Ah, kwete. Zvakudziya. Unotozviziva. Une zvawakaita. Ndo ndakaita ndikupa pandaida kuti ndikubatsirwa. Ndani navanoda kuchipirika nembuka. Wakaudza wanani? Ati? Wakaudza wakaudza wani uchienda ikoko? Ah, ndichibva kubasa ndike ndakasvikoudza madzimai ndikati ndizvo zvaitika ndikati akabirwa. Saka ndikumadzimai ndobva tino pane akambobirwawo ndobva aningirika ndobva zvinhu zvake ndike zvaakabirwa ndike zvakadzoka. Saka ndobva tarangarira kuti ndike todii tikabvunza kuti kunoitwa sei ndike zvanzi kunobhadharwa huku. Saka tenge tisina huku ndobva tabata hanga ndokuperekedzwa nemukomana Upi? uyu. Vavheni. Uyu ndiye mukomana wangu wechipiri aiwa avatitezera Ava ndiani? Tezvara. tezvara Ndiye akakuperekedza? aiwa ndike ndafunga handinonyatsoona magariro enge takaita Napadomenyedwa ndima wabva. Usararo wendiana. Kane yakutandizana palibe kugosva. Nhau yekubatsirana hapana kutyisana. Reva ratsudzuka. Taura wakatabanuka. Kutandizidwa ratsadzuka. Ubatsirwa wakasununguka. Kutandizemba kumwe ratsadzuka. Ivo sekuru ubatsirwa kusvikira vakasununguka. Kwete kutya. Ndima wakarumeya. Kwete kuti hana irambe ichirova. Ulibe milandu. Hauna mhosva. Ukapita kayangana tinofuna kuti. Wakaenda kunotsvaka chinokubatsira. Ifa nyabezi tife ndafoya. Idzo dzin'anga idzi dzana sekuru ava ndo vakatadza pakubatsira kwacho. Kushipirika nepiko. Vakatadza kukudzidzisa mhiko kuti inofamba sei. Panzwiko. Konzeka zvinhu zvozikaire patsvakuipa. Hanzi chibatsirwa kuti chakaipa chitaramuko muropa. Vana zvinhu zvipitike munhu. Vana vagone kubata ushobatika. Mabanja yanganike. Misha imirewo zvekare zvakanaka. Ngemboti awana angana. Zvigozvitaurwa zvekare kuti vana vanhingi ava Pansi. kwete kuramba vana vachingoita misha inowira pasi. Kudzika na njira yakuipa tawana Vana vozikamwa nenhau yakaipa kuti vana vanhingi vanoita misha isingamiri. Antukukalini ava. Havasumuke pakushava. Amuna ava. Ava vanongochinja varume chete. Vakadzi ava. Kana kuti vanakomana vanokuchinja vakadzi chete. Kana sokuti vakuchinja mbatya. Zvakaipa izvozvo. Funika kudumbiwa. Zvakudawo kuti iyemiwo vanhu vagoku Dumba vana vangana. vagokupupurirai kuti vana vanhingi ava mavaonawo vane chakanaka chamirapo. Aiwa mwana wanhingi uyo wamuna wane imba iri apa iyi. Kwete izvi. Tate chakuipa. Mabata bata akaipa. Nekubwera kwachita dzatandisiwa ne. Kana kuya kwaita kuzobatsirwa saizvozvi. Ifa nyabezi kupasana mankwara. Tisu n'anga tinokupa mishonga iyoyo. Wakara watandisiwa chosedo. Ukange wabatsirwa bviswa zvakaipa izvi. Kuita greja. Enda unonamata muzukuru. Kupita njira inkulemera. Kwete kusarudza nzira inokuremera. Wazvinzwa? Anyabezi tinkupasane. N'anga iyesu tinokupai. Takakata kushibirika nini namboti chitepsi. Tikange takuudzai kuti musadai musadai. Tezani. Yedzai kuri kutevedza rema udzidziswa. Njikuli nkuposane. Miko kana yakakura ichikuremera. Namboti kataitai. Kwete kungudavira. Namboti katambire tambire. Kwete kungugamuchira. Munyamula tinkunesani. Unogamuchira zvino nokutambudza. Ubva. Wapanzwa? Mzukuru kafuna kuchesa nakuchesa. Muzukuru ungadai une mazwi taura navo. Tinotenda sekuru. Pamusoro vana mama nana baba ndoda kunzwisisa ndanzwa kuti dambudziko rakusvitsai panapa urwere zvii zviri kumboitika ndiri kuona mama vanenge vari kushushikana vari kunzwei zvakatanga sei Amai vakatanga gore rakapera vachiti vakaona vanenge vasingaendi kuout. Vakaenda kuout havachaona. Takabva tabva pamba takawana kwatikaenda kuna mumwe waiita zvenjuzu. Akasvika akatitaurira akati ah zvinhu izvi zviri kuitika pamupavo varume wavo ndivane dare iri. Takadzoka hatina chatikakwanisa kuita nemhaka yekuti pavaitaurirwa mwadiki vaingonyarara havana chavaidaira. Tadzoka takabva tazoenda futi neni ndobva taenda kuHarare. Takasvikoenda kuchipatara zvikanzi vane shuga. Zvanzi vane shuga takazoenda pamwe pataibatsirwa zvikanzi dambudziko riri kubva pamba penyu. Pamba penyu pasina kubatsirwa hapana kwamuri kuenda. Takazobva futi takaita sechitsotsi tichienda nabawandikava, takavati nekwatiri kubatsirwa. Takaerekana tasvika paTashu, asi bawandiki vakati manditakurira musaga sekatsi. Tikati aiwa, chatiri kutsvaga kubatsirwa. Tashu wekuMebolini. KwaTashu? Kwasekuru Tashu? Ehe. Saka takapagara kwemazuva tichingodzengerera, tisingazivi kuti tikuitei, hatizivi kuti chii chaitidzengeredza. Ndibva tazopinda pagrasi, ndibva tazopinda kuna Tashu. Tashu akangoti, kuiwe uri kuda kuurayirei mudzimai ane rudo newe kudai? Ava vachema kuti mari yese hatisina mari, mari yekuti tirapiwe vanga vasingauye nayo. Vakaenda kunotengesa mabhero, vaiuya nemari shoma shoma, imwe hataizive kuvabvunza, vaingotsika-tsika. Saka zvadaro zvakabva dambudziko iro rakamuka. Munin'ina wangu anorwara nezvigunwe izvi zvine nzara dzaka zvadziri izvo, hadzisiri idzo nzara dzake, nzara dzake dzakaita sedzidzi dzamwe, asi iye ane dzimwe nzara dzisiri nzara dzake. Saka takabva taita se tagara, munin'ina wangu angoramba achirwara. Vakafamba kuenda kumaprofiti vari tu, aindizouya undiudza kuti baba mudiki venyu ndivari kungobatwa, taenda pano ndizvozvo. Saka ivo havana chavaidayira. Takavabvunza, takati pane murume anga ati abatsire panapa. Vakanditi, saka murume akaya akabatsira, mukureva here kuti dambudziko rinye rinebva rapera? Ndakabva ndati, a bwandiki, zvioro izvi zvinoshupa, nekuti tinogona kuti rapera asi mangwana rinetendeuka, nekuti hatizoziva kuti zvaaita ndizvo chaizvo izvo. Imibva mati zvangu ndakabvisisa, asi tiudzei kuti chaakuitika pachachii zvinokona kutinetsa. Kati, a maiguru, inini ka zvandakutsanangura ndezvekuti imimi hamuzive pano. Munin'ina wangu akati, hamutauri muchidaro, munongoti patikataura maamusipo. Saka ndakabva ndazvidzora zvekuti pesi pamba kuitika zvinhu ndanga ndisisataure navo. Ndaingonoona munin'ina wangu everyday ndichidzoka, svikira ndauya naizvozvi ndine imba yangu, asi ndakukwanisa svondo rechitatu ndiri musango ndichigara nemunin'ina murume nemhuri yangu iri kumba. Saka zvazvinhu zvaakutora kundinetsa. Saizi ndani? Saizi ndiani? Saizi in'anga yaiita zvekupa vanhu vanenge vabirwa, yaivapa mushonga wekuti zvinhu zvavo zvidzoke. Handindizvo? Zvakanaka, itaura nawo iwe. Ndotenda sekuru. Ndoda kuuya pamuri baba. Ndiri kunzwa kuti makabirwa, mukazofamba muchida kutsiva kubirwa kwamanga maitwa. Makambenge manyanyobirwei zvakaita kuti mubva mati, aa, zvangu hazvirovereka, ndifambe ndinoona kuti chii chingaitwa uku munhu andibira? Zvandakaita, ndaka pari papurazi pandaishanda ndiri kusecurity. Saka papurazi apa hapaibuda mari, paiti zvoneke kana payday yakwana nedzi enda une mushopu uneningirwa unotora zvinhu zvinoenderana nepay yako. Ndakaenda kumba, ndobva ndakwereta bhasikoro. Ndakwereta bhasikoro, ndakadzokera kubasa. Saka paibhadhura mari inesvika $80 pano pamwedzi. Ndobva ndapinda mushopu, ndobva ndapirwa chi grocery rangu re$80 ndiri pamwedzi iroro. $80 ndiri pamwedzi. Ndadaro pai ndakakwira bhasikoro rangu, ndasvika parukuva runenzi Mutoroshanga. Ndakasvikona ndenge pane vakomana nenge vamwe nenge vaka vanenge four kana five, vamwe nenge vane mabhodhoro chichi. Saka ndaka two wekutanga ndenge vengu vari mhiri, mumwe ari pakati, two wekutanga, two vamwe nenge vari kumhiri. Ndakada kuti ndidarikire ndiko two wekutanga vaya, mumwe ndobva andibata handuru. Ndikati vakomana, vakomana ava ndivamwe vane mabhodhoro, ndobva ndike vasvika pandiri, ndokusunungura ndikubhegi rangu ndikati ndakasungira pabhasikoro. Padaro ndobva vatora chi grocery rangu rese randakatenga re$80 US. Saka ndobva nda ndinenge ndine uniform yangu ndike kubasa, ndobva ndakangosungirira bhasikoro rangu iri neuniform yangu, ndokuenda kumba, ndokusvikotaurira madzimai kuti, "Ah, ndozvaitika chichi, ndasvika pakati ndobva ndabirwa." Saka madzimai ndobva vati, ah, kune wetakanokora chichi akambosangana nedambudziko iroro, akanzwa kuti neke zvinhu zvake neke zvakaita zvakadzoka. Saka ndo patakangoti, ah, komana, manje kuona hapana chekubata. Grocery ndidore ndatsvagirawo mhuri kuti vanomboita sevanobatsirika. Ava mweya wakudzoka ndaenda kubera. Saka uyu wakukuvadza uyu ndiakakubira here? Mati? Uyu uyu wakukuvadza uyu ndiakakubira here? Ah, apo handichaziva manje kuti izvo ndikupa ipapo ndikupa patakazoenda ndikukwasaizi kwacheko handichaziva kuti Sekuru ndovatanga kubata here apa? Ah, kuita vasiwo ndavo. Iwe bombo kauka ndofana kubva naro pombo. Iyewe pachako sekuru ndovatanga here kutaura ndizvo? Dzoka. Taura wakatambanuka. Ndini ndayamba kupata. Ndovatanga kubata. Ah, kwete. Zvakuyamba ukachita makani mwanda kuona. Ko pakutanga waita naro sei? Iwe udzoke upata. Izvo yoto ukambokubatwa. Ukaimira upata nankakata. Wamira batwe neakata. Nkakata zida kubata zida kunamisa. Akata dzakakubata dzakunyepera. Ah, kungoti ndinge ndinge ndaka ndakazozvirangarira ndiri pamashure kuti Ngokuti kuita kuite sekuru. Mzukuru. Sekuru. Mzukuru. Sekuru. Uyu kuyamba pano kumphata. Kutanga here kubatwa panapo uyu? Ah, akazi kutanga. Akazi kutanga. Pamusoro. Ya, tongoti tichitaura eh dambudziko rakatanga kumashure. Kumashure shure. Ndina mukoma wangu anonzi anondisira inini. Mukoma ava tichiri kugara kudande vakataitamba bhora chiplastic chikochi chiya. Vakabva varohwa nepfuno yemupana tamba bhora. Gumbo rakangoita shoma shoma turopa tushoma shoma kuzoda kunze ranga razosatsika. Vakatambudzika vakadii vakaenda kumadhokta vakachekwa vakadii kusvika tatama tauya kuno kubva kudande tichiuya kuno kuguru kukingston. Tasvika kuno pane mumwe anonzi vanyamaka vakazotora kuti ah magere mukoma ndaiti vakadande auti ndavapusha mubhara vadii chivapusha mubhara vachidii vasingafambe negumbo reri ndobva vati vakagere eh, kune anonzi anoita zvegirazi anobatsira ari panonzi panotori panext farm dema muenda nemwana ambonobatsirwa baba vakabva vatengesa mombe yanzi best nanyama vachingotambira mari sanhasi vachiti mangwana romuka vachienda dzimwe nengoro vachienda koko paifambika nengoro mukoma akabva vamuka vachitofamba Apora. Zvekutopora chaizvo mukoma kutopora zvekutofamba zvekutoenda kwamama pane ka distance pamwe togona kuti panapa nekukanzi mega safe uko kumashops uko ndokutoenda kwachitofamba asi but nezuro wacho ndaitoda kutopusha mubara takabva tagara isi it was 20 2004 2014 apo wakarwara. 2004 mukoma wakazorwara futi takarwara takawanda pamba inini mama namukoma baba vangu vasipo gumbo raita kunge rida kudimbuka apa ramukoma richirwadza mukoma gumbo ravo rakavatambudza baba vakazouyawo tatiri mombe dziri dzimwe imwe yakabva yaberekera kwadzaenda kumwe mvura unonzi muswiti vakatozoya kutonga vakutonga munhu akutorasika njere ndibva vazobuda namukoma ivo vakandisiya ndiri ndega pamba hatonga vakatogara zvemuma 3 months ndiri ndega nepamba ndiri grade 3 ndibva vandisiya ndiri pamba ndichiita mombe zvese ndichidii ndaito ndakabva kuseni ndinosandidzira mba kumafuro ndodzoka ndotokumbira sei kuti sei kumba kuti ndiri ndega vanga kutozonzwisa kuma palanchi pedu vananzi magere chita sei chienda kumba pandienda kumba ndosvika ndotsvaga mama ndichidaro ndichidaro vagara vakabatsirana nanzi ngocho kuna danda kuguru muprofita mukoma svika vapora vaita zvekutakurwa 2013 ini ndakangomuka ndakaneta takaswera tichityora fodya ndobva taituri kusvika na 3 kuti mangwana kuseni anditi mama ai miri yangu ndinonzwa ironza kuti yakaneta akanzi "Ah, kuti ibasa ndikati "Ah, ya ndofunga ibasa akanzi "Ah, iwe wazoneta sei kudarika vamwe ana baba vako vanhu vakuru avo vasina kuneta amaende kumanditi "Ah, iwo kumba kwedu tatiri vakomana 4 panguva atatiri vakomana 4 nakasisi kedu 1 20 kasisi kedu trimwe kasisi kedu 2 kanga kari parapa nezuro saka tadaro ndakabva ndanguva kuseni ndibva ndanzi namama ah chino unobika rice ndasvika kumba ndibva mwana kuna mana mvura ndibva ndaenda kutsime ndosvika ndibva ndoga ndidhonza bhaketi mutsime kudai ndonza bhaketi raramba kuuya ndibva ndarasa mvura iya pasi ndibva ndatsika bhaketi rangu ndibva mama ndibva wandichungura ndati ah mama Mungondichungura mubhaketi hamuna chimwe, hamuna chimwe. Ndatadza kubudisa bhaketi mutsime. Saka panguva ipapo pane mombe dzataishandisa dzemumwe munhu wanga takabata naye dzedu dzanga dzatoperawo ipapo. Ndakabva ndafamba mombe dzedu dzaenda kumhiri dzichienda kumba kwadzine ndibva ndadzitevera ndichi kuti nditi mombe panapa nepane tebho yasekuru ndichitotadza kutodzipindira pamberi kuti ndidzidzore. Ndibva ndadzishingira ndibva ndadzisaka panonzi pachimera mombe dzedzi ndibva ndadzoka nadzo. Ndakuenda ndikati ah amai nababa ini mombe dzenyu ndakundika chifudzai ndogara. Rice ndobva rabikwa kuti ndibate spoon yerice ndise pamuromo apa yaramba kusvika kuzodoka kwezuva makumbo aya kuita kutepuka handichakwanisa ndigare ndaakudonha ndidai ndaakudonha takaenda kune mumwe muprofita anonzi kadzomba kadzomba akasvika akataurawo zvaakataura zvichiburikidza baba nababa wava ndozvikukanganisa inini zvadaro Ndakarwara almost week toenda kumasowe tichibatsirwa kumasowe kwechinzi ngabikwe mvura nesalt every nguva dzemunamata kuti na 6 na 9 na 12 na 3 na 6 na 9 na 12 tichidirwa makati aya emvura kusvika ndazoti a inini handichada zvekudirwa makati ndobva ndaenda kuchipatara kumutrashanga nemwana chimera watakainaye panapa amai ndobva vakumbira chimera ndobva taenda mutrashanga Vakataura vati Chimera mwanangu akanzi achinjwe nechipatara udzoka nayo usamutendere kuti mwanangu aende. Tikaenda kuchipatara manesi vakaungana vakati asi munhu ari paralyzed here ariita sei? Zvikanzi ah ngaadzokere kumba haazi kurwara asi nokumuka handisi kuita sei kana mosquito yakatoendomhara pa yotonwa ropa yoguta ndisingakwanisa kana kutozunza mosquito. Tobva tazonzwa vanonzi kune vanonzi vana Mbare vari kunonzi kwadhonoro ndo ana taswa ayo taswa akari driver wamubai saka ndigona kumutaura eh, eh, ana bare takasvika kwekwe takasvika chinzi ndibata pahaiwa motikari ndikuenda kumba kumusha kuguruve kusvika kumusha kuende vana sekuru vauya ndivatozoperedza mangwana chena baba nengoro vana vagoto unopa vana baba kuvakomana ndibva taenda kwadonald tosvika kwadonald chinzi vana sekuru vane 3 days vasipo Sindiswera ndakaswera ndakusomukamba usaka takarara so ndikurara ndikuswera ndikurara futi ansekuru ndopasvika usiku wacho sekuru vaya vakasvika ndobva vandipa kamudzi kadiki diki so kadiki diki kanenge kahuswa kasi kari kadiki diki kanzi muzukuru ita se tsenga vakauya vachindibata makumbo so vachidai vachitesta makumbo so kanzi unosanzi kuchezewa ndakati ah ndikuziva kanzi ukachezewa ndakati ah kumuswa chekuchezewa ndee ndobva vati kuna baba Eh, iwe ngwarira baba wako vanokupedzera vanhu kuna baba vangu ngwarira baba wako vanokupedzera vanhu ini ndakatsenga kamudzi kaikaika ndichitsenga ndainzwa kunge ndikubuda masvosve somiso kuti nditi ndiri kubuda pese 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 ndobva nditi mama ndinopora ndinopora mwana wangu ndikataura ndinopora asi ndandisagona mwana wangu ndakazodokerwa ndakutomara Mbare akati pakamushonga zvakanzi tira kuti tizoenda kumba kwenyu tizonoshandira kumba kwenyu 2013 ye 2012 2013 ndobva tazoenda kumba kwekwe apo takasvika kumba kwekwe takasimuka kuruzi takagara mazuva zvanzi da kuti muzonoona girazi kumba kwenyu muzoone zvinhu zviri kuitika tasvika kumba kwekwe zvanzi amurwere haone girazi ndobva vaona baba namama namukoma ndobva vaona girazi vane zvavakanwiswawo vanwiswawo ndokuti baba vakabva vakorewa zvakavanwisira mari zve vanokwanisa kuita se kuona girazi zvadaro mbari akabva akararama zve 6 months ari kumba pedu February March, April, May, June, July, August ndopaakazoenda akutobatsirwa vanhu vari papa saka bare akabva ati ini ndikuda mombe 4 ndigona kubatsira chi mwana wenyu nekudzora zvinhu zvezvezvi zvadaro mubare wewe aita akapiwa mombe 1 ndoita stage 1 ndokuita kwaita saka inini ndaiti akati ropa rako harichafamba aibhoilisa mvura muharumu nezvimwe zvimakwati zvanga zvakakora so ndodzitsika handina chandainzwa zvichidaro zvishoma nezvishoma kupedzisira ndakunzwa kuti ndakasimudzwa nevanhu so ndakunzwa ndakunzwa kurwadziwa asi mubari uyo akazoti mumwe musi baba vati ah, ndakaudza baba kuti baba ndarota mapa mombe dzenyu mombe dzinorapisa inini nababa venyu so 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 nevanhu vatauri ndikati alright rega chese rega tiende ndibva edza nasekuru nasekuru Tauda kumusha kuna baba ndinokupa ichi mombe. Tinotarira mupiwa mombe. Bare akaita sezvinhu zvinoshamisa. Pamwe tine bare uda kusimuka here? Ndakati ah sekuru andigonesa ndatoda kusimuka ndati wangu ndinoda. Ndobva nditi ita so. Ndasara unaona dai. Ndadai. Akati ita so ndibva ndati ah sekuru andigoni. Kanzi ita to ndibva ndadai. Ruoko. Ndobva bata togona kuti ndobva simudza so atonga pamberi pangu. Ndobva ndasimuka ndobva ndigrabha saka ndaenda kutoilet. Ndobva so kuti ndobva ndisiya. Ndidzo mombe dzadzi dzekutanga two dzanga ataura dziya. Three dzanga ataura dziya. Ndobva tafamba tichidzokera panga pane magumbezi angu ndosvika ndagara. Baba vakadogombe nababa wavo dzekuti ini ndirapo. Vapera mombe dzedzi, vapera mombe dzedzi nasekuru. Ndakasara vakatosunda vachiti mukomana atanga kusimuka nhasi. Saka mombe dzimwe dzanga dzakudiwa mombe chaidzo dzimwe dzanga dzakudiwa two dzedzi. Pamba hapana mombe. Hapana chiripo. Ndozonzi ah no. Mukoma wanga ane munda wavo wanga kana ndibva vatengesa munda wene wane mombe. Ndibva vapiwa mombe. Nabare ndibva vapedzisa ndibva vatanga kufamba. Saka maproblems akatanga kuvapo ndeyekuti isu kana tichirwara mumba kwedu hakuna anorwara zvinoratidza kuti zvinoda kuraramisa munhu. Eh, ndinorima zvokurima zviya zvekuti ndakatanga kurima 2015 2016 asi ndakutaura zvesuo kana mombe chaidzo dzapera ndinoshanda ndinodii ndozikanwa kana kumarket kuMTC kana fodya ndakati sekuru ega ndinodzoke ndinotengesa fodya ndakasvika ndikona ma 540 ega ega asi mari iyoyo yekuti umwe gore ndakadzorwa 13000 madzimai akati todii ndikati ah madzimai todii totenga tractor zvatsana madzimai atenge ikono yerori ningirikini caravan tawirana muchimwe madzimai kungouya kubvisa mari yevakomana vobasa so ndaitonge 13000 yese yaita se nei madzimai uri kuonawo sei mama ndakaita zvika tichishanda tinoshungurudzika nguva huru mama kurwara kwakaita last year ndini ndakabvisa mari ndine mwana anoonekera asi but handina chunhu kuva vaitira kwekuti vabi vangu vese vakaramwa zvekurima izvi vakungorimawo kakona kwekuti anogona kungowanawo shuga kuzipedzisawo vakuita maricho asi ndakati aini zvekurima ndichishandira handidi ikandiramba ndichishingirira gore rakapera this year mama varwara ndakakwereta mari ndikaenda kwastory ndakakumbira story ndoda kuti undirapire mama vangu ndikuuya after 2 days nemari ndakanogureta fodya ndakauya nemari mari yandakabvisa kwastory mari sisa ndawesta pakurwara kuita mama kuri kumvurwi chete ichikakuleta yabva kumba yasvika ma 600 something dollars Zvakadai muzukuru. Basa sisi kuzvirondoza zvizinji. Zvinozwisa tsitsi nyangwe wakuda kurukura zvakawandisa. Kunyanya chiri kudiwa ndechekuti vanhu ngavakamurwe mhepo yakaipa. Kana vanhu vakamurwa mhepo yakaipa murwere aenderere mberi kurapwa. Taura iwe murwere. Ndobvumira kumborara ndaneta. Chimira tada tokusunungura iyi muende munorara. Eh, mira shingirira shomana nemuzukuru. Machipense panzukuru ipo nkhani paikugwera kunayepo kulepera kutangana nekudzivanisa. Naye muzukuru pese apa nhau yagara ichitaurwa ichingodonhera kwauri. Chii chikuita kuti upese nhau iyi? Wada kuzoti nhau ipere zvadii? Ah, dambudziko riripo ndere ndimbotora ndike semufananidzo upuku ndikapatakambenda Ndabva apa todapita kungwa natasva. Zvikanzi ndanzwa kuti anoti mava maenda kuna Tasva. Mundabwera muibe nemutambisiro tanga. Ukadzoka musina batsiro unoda kuyi. Ndere mari dambudziko ndere mari machanges atakatadzira Mashure pakafuna tanziro. Asi iwe wada kubatsirwa. Ndizvo. Ukadzidza tofuna tanziro popano ndabwera kufika nakutoma ukano. Nkakatadza kupata Iwe waiziva kuti uda kubatsirwa asi pane wakasvika uchiramba akatadza kubata ndopautanga kutaura. Vafuna kuyeza nyabezi. Wada kuzama zama here masimba? Ah, kwete sekuru. Mtolini ndinotsva. Handizvo izvozvo. Rekani mutsvudzuke mukarire panja arapasha pasensiku yakucheseka kwazvinhu. Zvakanaka chiregai tikusunungurei munogarira panze. Eh, vakomana vakupei zuva rekuti zvinhu zvinobviswa. But nhau iyi kana toitaura haina mazuva akawanda kuti zvinhu zvinobviswa. Muchazodzidziswa muri panze nai. Zvakanaka iyi. Mapedza zvekutaura kana? Makamwa mara Hanzi- Kana muchinge mapedza ayo ngatitambanukei. Ungochitotaure. Ndaida kuziva sekupamusoro kuti ivo vakamubatsira nambari vanga vanzi vanofanira kuzodefenda kuti vasaramba vachibata bata zvisarambe zvichidzokera kuropa ravo. Aribedzokonzera. Asi haana kuzogadzirwa. Vanambari vaya vakagara saka vakaita kusenge vanhu vakagara pa 6 months vakaita kusenge vanhu vanga vakunyarana. Dzanga dzahama. Eh. Saka ndisati tisina kuzoendera futi mberi kwavari ndaona ndakati ano hatikwanisi kubatsirika nekuti vanhu vanotiziva. Kwanza pano. Izvo sekuru vachagadzira. Ndairera nkhani yanembo. Nhau iyoyo yakataurwa kuti anofanira kutemwa nyoro. Hauna kuzvinzwa? Ya, makataura. Zvakanaka. Tsikuenda mukata nkakata. Zuva rakabata akata. Ndakazvinzwa. Nhau yakataurwa. Tinotenda. Nokumika nembo. Achatemwa nyora. Atinotenda. Panguva ino ngatitambanukei. Mozoudzwa kuti zvingazoitwa rini. Zvakanaka. Manditsika kusaidi uku zambia muchabvise. Mirai ngomirai ndikuudzei zvokuita. Ndinosunga jira. Ndisungai sisi. Tambanuka kana rako. Ndisungai. Asi zviri kuuya nemari here zviri kupa urwere zviri kuuya nemari urwere? Kutopedza mari. Sekuru Iye wacho zvaari kushaya mari yekutoripa panapa iye ane urongwa. Ushande. ndatambura. Zvekutopedza mari pamba. Nekuti tisemina tikufamba tiri haya mota tichiti munhu akasira. Panobvunza iye Mari dzimwe dzatokubhadhara sets. Dziri kuenda ku Eni. Alright. Isa gumbo. Ndosimuka mumba. Saka mambo panyama yenyu munenge muchinzwei? Inini ndakatanga kuita semunhu anoirohwa usiku zvekuti meso mune maronda nemaronda nemaronda mesemo ndisaka vachinditsumudza kuti ndigare Saka meso maronda aya ndeyekurohwa usiku. usiku Kamariwa nechikitiso. ndiri kuchipatara ndaitewa nevanhu vakawanda vachindirwisa vachindirwisa vanhu. Ah, ndatadza kuziva kuti ndoita sei. Akantukese. Sekuru vati regai timbovavarira tose. Shuwa sekuru. Zvakanaka ini. Eh. Ngatambanukei. Zvina basa mwana wangu ari kundibatsira. Mirai ndisumuke. Makapota muchindisumudza ndononoka. Saka kuneta uku. Mira una simba. Zvaachapirwa kuti asanete nekuti angoramba akarara. Chenje kari kurovera. Sekuru vati achasimba. Handiti. Waramuka eka. Wasimuka eka. Unopora musikana wazvinzwa. Handiti sekuru. Zvakanaka ini. Zambia, muka huru muri bhuru, takatiza, imika mune uturu.